Mark chapter 16 from verse 1. Saturday evening, when the Sabbath ended, Mary Magdalene, Mary the mother of James and Salome went out and purchased the burial spices so that they could anoint Jesus' body. Very early on Sunday morning, just as sunrise, they went to the tomb. On their way, they were asking each other, "Who will roll away the stone for us from the entrance of the tomb?" But as they arrived, they looked up and saw that the stone, which was very large, had been rolled aside. Vakadzi pavari kuenda kuguva raJesu vakatakura zvinonhuhwira zvidanozodza mutumbi wake. Bhaibheri rati zvanzi vakava nemubvunzo pakati pavo. Who will roll away the stone? Who will roll away the stone for us? Who will roll away the stone for us? Pamakuva euku paiswa dombo as the door. Paivharwa nedombo ranga rakakura kwazvo. So vakadzi ava vane dambudziko rekuti they are still going, but vane a question ine chekuita nekuti havagone kupinda nekuda kwedombo rakavhariswa pagomba. Saka vane mubvunzo wekuti who will roll away the stone for us? Bible ndobva rati, but as they arrived, asi pavakasvika, they looked up and saw that the stone was rolled away. They looked up and saw that the stone was rolled away. Vane dambudziko ravanoziva riri kumberi kwavo kuti kuguva kwatiri kuenda kune dombo rakavhariswa pabwiro patumbu. So vachibvunzana munzira kuti ndiani achatibvisira, ndiani achatibvisira dombo. Pavakangosvika ipapo, vakasvika dombo rabviswa. Kune zvinhu zvausina simba nazvo, zvakatsimbirira breakthrough nechinhu chauri kutsvaka muupenyu. Kune mamwe opportunities aunotoziva kana kuti pasina amira neni kana kuita chimwe chinhu kwandiri, chinhu chachigone kuitika muupenyu hwangu. Vakadzi ava chandada pavari, nyangwe vasina simba rekubvisa dombo racho, nyangwe vane mubvunzo kuti ndiani achabvisa dombo, vakaramba vachifamba. Ndauya kuzonamata newe mudikani mangwanani ano. Continue to move. Continue to take a step. Believe in him. Mubvunzo ingavapo, zvinorema zvingavepo, but I will move forward. Nekuda kwekuti pavakasvika, vakasvika dombo rabviswa. Nedzimwe nguva zvaigona kuitika ndezvekuti vaigona kuti hatina simba rekubvisa dombo ririko kuguva. There is no need for us to go. But nokuti vaida kuita chinhu chakanaka, vakava nefaith murwendo ravainaro, nyangwe vaine mubvunzo zvinhu zviri beyond their control, kuti ndiani uchabvisa dombo mberi kwedu, vakasvika rabviswa. Ndikuda kunamata nemudikani mangwanani ano. Kune rimwe dombo raunotoziva. There is an hindrance yaunotoziva. Kune imwe blockage yaunotoziva. Kune vanhu vaunotoziva kuti kana wasvika, as long ivo varipo, mukana wako chaiwo hautambidzwe. Une zvaunotoziva kuti kune dombo reruvengo ririmo mufamily, mubusiness, mucommunity mandinogara, murelationship yangu, riri beyond my ability kuti ndiri move riende paside. Continue to move. Continue to trust in him. Noti Bible rati pavakasvika, vakasvika. So nyaya iri pakusvika. Nokuti zvaigona kuita kuti varegere kusvika, kuva nemibvunzo iyoyo isina mhinduro yekuti who will roll away the stone for us? Who will roll away the stone for us? Vaigona kuva nepfungwa dzokuti handi tinotsvaga vamwe vanhu, kana kuti tauya tega semadzimai simba hatina, saka there is no need for us to continue nerwendo kana tichiziva kuti kune dombo guru rakavhara pabwiro. Who will roll away the stone for us? Who will make it happen in my life? Ndiani achaita kuti zviitewo muupenyu hwangu? Ndiani anogona kumira neni padambudziko randasangana naro? Ndiani unogona kumira neni pasituation yandakatarisana nayo? Situation yako idombo guru raunoziva kuti iwe hauna simba rekuita roll away. As the Bible rati, when they arrived,
They looked up. They looked up. Kaitara pamsoro pekutarisa kudenga. We are talking about him. And the invisible hand, they're not going to remove that big stone. Vakashika dombora viswa. Chavakagona kuita Bible rati, they looked up. They looked up and saw that the stone was removed. Mwari ngavabvise every hindrance. Mwari ngavakubvisire zidombo iroro muupenyu hwako. Paunofanirwa kusvika uchasvitswa nenyasha dzaMwari. Zvisina vanhu vangamira newe, asi kuti nyasha dzake dzikusimbise dzikubatsire. As they were saying to one another, who will roll away the stone for us from the entrance of the tomb? And looking up, they saw that the stone had been rolled back, and it was very large. Vakaramba vachienda, nyange vachiziva kuti havana simba. My sister Messi Whiskey Mulibwanji munogwa kudari seni zikomo kwambiri, happy to see you online. Simba havana rekubvisa dombo. Mubvunzo wainawo vari pakati perwendo. As when they get there, they saw that the stone. So pane pamwe pekuti simba hauna. Vawinawo vanenge iwewe hamunimesa hamuna simba rekuti muhendle nyaya mukutarisana nayo. As your family, simba racho hapana. Mesa hamuna simba concerning urwere huripo. Mari dziri kudiwa kuzvipatara. Zvakawanda zvamakatarisana nazvo. Zvamunotoona kuti iri dombo iri hatina simba rekuribvisa. This big stone can represent my issues akakura muupenyu. Unoziva kuti kunamata hangu shungu ndinadzo. Asi zidombo iri. The kunamata newe mudikani mangwa morning is coming from the book of 2 Kings chapter 4 from verse 8. 2 Kings chapter 4 from verse 8. Ezekiel Kokweme, the good Lord bless you. Now it happened one day that Elisha went to Shunem. There was a notable woman, and she persuaded him to eat some food. She persuaded him to eat some food. And she said to her husband, look, I know that this is a holy man of God who passes us by regularly. This is a man of God who passes us by regularly. Genesis 18. 3 men angels, and one of them was God. They were also seen by Abraham. Ndokubva amhanya akanowira mutsoka akati kana ndawanirwa nyasha pfurai nekumba kwangu mudye mugeze tsoka mupfurire mberi nerwendo renyu. Ndoda kuti tinamate pamusoro pemascriptures aya. Mascriptures aya anongoreva chinhu chimwe chete, kuregera kudarikwa nemukana unochinja hupenyu hwako. The Shunammite woman nemurume wake vanga vakura vakwegura vasina mwana. Opportunity favor, nyasha dzaMwari dzakariliswa, but Elisha was passing by Shunem. Anga asiri kupay a visit this couple. He was passing by. Mudzimai ndokubva anotisa ndokubva ataro nemurume wake. Later of the story, vakabuilda imba, Elisha akapfuura achidya ipapo achienda kwaari kuenda, vakazova nemwana. Chinhu chavanga vasisatarisire mulife. Nokuti Elisha paakati munhu akuti titaurei kuna mambo chii chaungada ndikuitire, haana kubvira amenshona the issue yekuva nemwana. Why? Nekuda kwekuti vanga vakura vakwegura. This thing was no longer in their minds. But nekuda kwekuti vane zvavakaita kuna Mwari, Mwari akaita zvavanga vasingafungidzire kana kutarisira. Abraham naSarah vakura vakwegura mwana asipo. Abraham akaona vatumwa vatatu, ndokubva amhanya akawira mutsoka akati kana ndawanirwa nyasha pfurai nekumba kwangu. Ndoda tinamate mangwanani ano. Unoziva shoko raMwari rinoti time and chance are given to all. But it takes revelation to know that this is my time and also this is the chance. Time and chance are given to all. But haasi munhu wese anogona kuziva chance yake kana kuti anogona kuunderstanda time yake. Why? Because time yako ikasvika,
zvinotoda revelation, a deeper insight kugona kuona kuti this is my time. Nekuti mukadzi wemuShunemi nguva yake payakakwana yekuti ave nemwana mumba yakakwana as if haina, nekuda kwekuti Elisha was not coming or was not visiting them. He was passing by. He was passing by Shunemi. So there are times yekuti nguva yako kana yakwana hazviuye pauri, but unozviunza pauri. I will repeat. The Shunammite woman nguva yake payakakwana yekuti ave nemwana, ave neropafadzo mumba make. Elisha haana kuenda pamba pemukadzi wemuShunemi. Bible rati she persuaded him. Kuti wakagombedzera. She persuaded him. Ndiye akagombedzera kuti uyai. So time and chance are given to all, but not all of us can notice or can know or can perceive that this is the time and this is the chance. Why? Nekuda kuti nedzimwe nguva time inozvipresenta as if haisiriyo. Time and chance are given to all. Nguva nemukana zvinopiwa kumunhu wese. Asi hazvina kupiwa kumunhu wese kuziva kuti ndiyo nguva uyu ndiwo mukana. That's the mystery about it. Muparidzi 9, Ecclesiastes chapter 9. Ndio inotaura pamusoro pe time and chance. Time and chance are given to all. But haasi munhu wese anogona kuziva kuti this is my time and this is the chance. Let me read tigone kubatsirika zvakanaka. Time and chance are given to all. But it's not given to all to perceive, to know. Because this is the time and this is the chance. I'll read Ecclesiastes chapter 9, verse 11. I returned and saw under the sun that the race is not to the swift, nor the battle to the strong, nor bread to the wise, nor riches to men of understanding, nor favor to the men of skill. But time and chance happen to them all. Time and chance happen to them all. Nguva nemikana zvinopiwa kwavari vese, zvinoitika kwavari vese. But hazvina kupiwa kumunhu wese kugona kuziva. Knowing your time and your chance, it's a mystery. Although time and chance are given to all. Why? Nekuda kuti time payakakwana, chance payakapiwa kune mukadzi weShunemi yekuti mumba make muve nemwana. Elisha was passing by. He was not visiting them. Bible rati she persuaded him. Kupfura nepamba pawo, she persuaded him. Kureva kuti iye pachake waipfura. Anga asiri kuvisita. Yet it was the opportunity, the time had come now for the Shunammite kuti ave nemwana. Saka Elisha haana kuenda kumukadzi weShunemi. Elisha wakanyengetedzwa nemukadzi weShunemi kupota achipfura nepamba achichika hake achizorora kuti apfurire mberi nerwendo rwake. Kuti nguva yako ikakwana, you also need skill, spiritual eyes to connect the blessing of the favor. Time and chance are given to all, but skill, you acquire skill. And unofanirwa kuva nemweya wekunzvora. May the good Lord help us. Mikana iregere kutidarika. Opportunity iregere kudarika. Nekuti neimwe nguva mukana kana kuti opportunity unozvipresenta sekunge hausiriwo, sekunge nguva yacho haisiriyo. Saka uchaona vazhinji vachiti I'm still waiting. Pane zvichaitwa naMwari, I'm still waiting. Pane Mwari zvavachaita. Kumirira kwakanaka. Those who wait upon the Lord will renew their strength. But in time of waiting, are you spiritually mature or spiritually alert to perceive or to know this is the time and here is the opportunity? Time and chance are given to all. But still given to all is the ability to know or the ability to see that this is the time and this is the chance. Why? Nokuti time ne chance zvinogona kuzvipresenta musizini yausingatarisire and zvouya nenzira yausingatarisire. Time ya blind Bartimaeus payakakwana kuti agone kuona,
Bible rinoti paakadanidzira kuna Jesu kune vanhu vakamudzivisa vakamuti nyarara, but he cried out more. Kusvika the end of the story ndokubva aporeswa akaona kuti time yake paakakwana pakasimuka vanhu vanopikisa zvaari kuda. So there are times yekuti munhu anoti ayo kana nguva yangu yakwana zvakarongwa naMwari, things will just flow. It differ. Kune zvinodaro, but kune zvinotoda mutsimba. Kune zvinoflowa because inguva yako. Kogoita zvekuti zvinotoda mutsimba. Just tarisa nguva yekunzi amai vanzi makorokoto kana vane pamwiri. Kana nguva yacho yakukwana yekuti vadeliver mwana. Vane ma-instructions avanopiwa. Avanzi fara, avanzi relax, vanonzi push. And by pushing, energy, power, zvichirema zvichirwadza vari mulabor, but vanoziva kuti this is the time and this is the chance kuti ndigone kubata mwana wangu. So time inogona kuzvipresenta iri labor. Hapasi pese time painozvipresenta zvichiflowa at easy. So it's a mystery to know the time and the opportunity, although time and chance are given to all. Tinemikana yatakapotsa nekuda kwekuti yakauya yakaoma, yakauya sekunge iburden. Tikati aiwa hazvisirizvo kana Mwari vaunza zvinhu zvangu zvinongofanirwa kuflowa. Time yako ikakwana pamwe pacho, we need the muscle, the tenacity, the power to fight for what is yours. Nokuti zvinogona kuramba, zvinogona kuresista izvo zviri zvako uye nguva yakwana. It challenges me kuti ndiverenge scripture ya Genesis 19. Kubuda kwa Loti muSodom neGomora kune chekuita sezvakaitwa nemukadzi wemuShunemu. Bible rati she persuaded him. Same with Lot. Achitaura nevatumwa akagombedzera. Vakamuburitsa mumoto vakauya kumba kwake, but ndiye akavanyengetedza kuti handei. I'll read Genesis 19. Genesis 19 verse 3. I'll start from verse 2. And he said, my Lord, please turn to your servant's house, spend the night, wash your feet, then you may rise early and go your way. And they said no. Ma angels akaenda kumba kwa Lot, akatanga aramba kuenda kumba kwa Lot. Yet the opportunity time mukana wakuti Lot abude mu challenge iyo, but vakatanga vati no. We will spend the night in the open square. But he insisted strongly. Wakavagombedzera zvikuru. So they turned to him. The same with the Shunammite. Bible that she persuaded him. The same with Abraham. Wakamanya akawira mutsoka akati kana ndawanirwa nyasha pfura yene kumba kwangu. Akasara ropafadzwa nemwana unonzi Isaac. Lot agombedzera akumbira vakaenda kumba. Akabuda mumoto wemuSodom. The Shunammite woman anyengetedza nekugombedzera munhu waMwari. Mumba mavo mukasiyiwa mune mwana. Time yanga yakwana, opportunity yanga yareleaswa, but zvakatotora mweya wokugombedzera wokushingairira. Panogona kuva neresistance mutime yako, muopportunity yako. So kana wazviziva mweya waMwari wakuzevezera, waone mweya wokunzvera kuti this is your time, this is your opportunity, aurelaxe, aunyarare, auti kana zviri zvangu zvichangoita. You stand your ground. People of God, this morning, I want us to pray wherever you are. Mwari kana nguva yangu yakwana, mukana wangu wasvika, chese chinoda kurwa neopportunity nemukana weupenyu hwangu, I stand my ground. I pray unto you. Grant me the wisdom. Grant me the spirit. Mweya wekunzvera. Ndiregere kurelaxa nekuignore season nemukana kana zvareliswa naMwari muupenyu hwangu. Vese vanorwa, vanondirwisa, vanondimukira muopportunity nemukana wandakapiwa naMwari. Mwari ndipeiwo simba nenyasha. Varegere kubudirira asi Mwari mundipe simba rechikuriri. Father, we pray in the name of Jesus. Father, we pray in the name of Jesus. For time and chance are given to all, but not all of them can tell and know this is the time and this is the chance. Baba, tikunamatira mweya wekunzvera, a discerning heart, a discerning spirit upon us. Tiregere kurelaxa nekuignore. Tiregere kusafaita kana iri nguva yekuti tirwire chinonzi chedu kusvika chabatika.
mutsvene wakatendeka makarangarira nyangwe nemukadzi weshudeni. She persuaded the prophet. Makarangarira baba nyangwe na Lot. He insisted. Makarangarira baba nyangwe na Abraham. Akagombedzera vatuma kuti kana ndawanirwa yachapfura ine kumba. Baba ndiri kunamata mikana iregere kudarika uvana venyu. Baba ndiri kunamata maopportunities wakaipa aregere kuvavhara meso. Varegere kupiwa kuneta nekuignowa. Vachita isiriyo nguva usiriwo mukana. Ndiri kunamata Mwari wamasimba ose wakatendeka. Wazuro nhasi namangwana. Shoko renyu rareva rikati time and chance are given to all. Baba ndiri kunamata mweya wakunzvera a discerning spirit. Kana nguva yemukadzi weshunemi yakwana kuti ave nemwana. Baba mupei mweya wakunzvera a discerning heart, and she must act accordingly. Baba ndiri kunamata muupenyu hwevana venyu Mwari. Pavanofanirwa kuita act accordingly, vapei mweya wokunyumwa, mweya wokunzvera. Mikana iregere kudarika maopportunities amakatara muupenyu hwavo Mwari. Aregere kuita pass by them. Nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Renyu shoko rati time and chance are given to all. Baba ndakunamata kuti mweya wekunzvera urambe uri pavana venyu vagone kunzvera uye nekuziva kuti this is my time and this is the chance. Pavanofanirwa kuacta, pavanofanirwa kumira, pavanofanirwa kurwa Baba. Ndiri kutaura nyasha nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Mweya wekuneta panguva yavanofanirwa kunyengetera. Ndinourayira, ndinouramba iko zvino. Mweya wekuneta pavanofanirwa kunyengetera Baba. Mweya wekuneta pavanofanirwa kuita action. Mweya wekuneta pavanofanirwa kumira. Baba ndiri kutaura nyasha makabata nyangwe neupenyu hwaLoti Mwari. Akagombedzera vatumwa akaburitswa mukati memoto. Kana nguva yakwana nemikana yamunenge mazarura Baba, iregere kuita pass by vana venyu Mwari wangu. Ndiri kunamata nokuti muri Mwari unopa mikana, unopa nguva, unopa machances. Ndiri kuti Baba panokwana mukana nenguva kuvana venyu vari pano nhasi. Ndiri kunamata Baba muupenyu vana venyu vari pano nhasi. Kana nguva yakwana, kana mikana yazarurwa Baba, zvese zvinorwa nawo zvichida kuvadzivisa, I rebuke the hand of the enemy. Liregere kubata pabasa ravo, pawanano dzavo. I rebuke every plan of the enemy. Every voice of the enemy be silenced now in the name of Jesus. Every evil altar be broken by fire, by power, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every plan of the enemy must be put to shame. Every negative voice must be silent. Kunamata muupenyu watapiwa pamimba ndikutaura nyasha. Muupenyu wa Gilbert Chivunga ndikutaura nyasha. Muupenyu wa Isaac Chigondo Florence Nyarongo nezita raJesu Samuel Muzondiwa ngawanirwe nyasha. Vana venyu ngavarangarirwe Baba mangwanani ano. Mary Mushure ndataura blessing, ndataura nyasha muupenyu wa Shadrach Makonyere nezita raJesu. Gilbert Chivunga, Wiseman Kahari ndataura nyasha. Wendita Pera Inosinongo, may the opportunities not pass by you. Mikana ngairegere kukudarika. Ndiri kunamata muupenyu wa Kuda Kandembiri. Ndiri kutaura nyasha muupenyu watapiwa pamimba Evans Dzindi nezita raJesu, nezita raJesu. Vincent Ndigume wanirwa nyasha. Linda Chisho, I speak blessing. Mikana ngairegere kudarika vana venyu Mwari. Chipo Marere ngawanirwe nyasha. Tadiwa na Shema Sachi, Clinton Jakata, Florence Nyarango, Kudzai Marwisira, Jacqueline Mupfeki, Newman Tinashe. Ndikutaura nyasha Baba muupenyu wa Defiru Zvizo, Keni Muza nezita raJesu. Vana venyu ngavarangarirwe Baba. Nomen Veremu, Maxisi Mango, receive the blessing. Patience Chamboko, Precious My Day Chikerema, Trevor Johannes, may the good Lord bless you. Darwin Chikosi, Wanir Wanyasha, Favor ya Mwari Penelope Muza, Wanir Wanyasha, Esnat Mazoroze, receive the blessing and the favor of the Lord upon your life. Time and chance, mikana ngua, gazregere kudarika Mwari ngakupe mweya wekunjera rutendo ru, Ray Junior Merima, Shure, Wanir Wanyasha, Wine Ngorima, may the good Lord bless you. Messi Chimao, nyasha zwanike mukana ngauregere kudarika. Sidini Saka, nezita raJesu. Receive the grace, receive the grace, receive the favor. Samuel Muzondiwa tatenda mutandwa. Nyasha ngazi dururwe Gideon mutandwa. Gilbert Chivunga, mikana ngairegere kudarika.
kudarika. Opportunity ngairegere kukushetuka. Ndataura nyasha mupenyu hard life, mupenyu waweni ngorima. No man veremu blessings yegwa. Nezitara Jesu, nezitara Jesu, nezitara Jesu, nezitara Jesu. For time and chance are given to all. May your time not pass by you. Makaita musache. Ndirikutaura nyasha, ndirikutaura nyasha, ndirikutaura nyasha. Favor, favor, favor. Mukana ngauregere kudarika. Opportunity ngairegere kukita pass by. Nezitara Jesu kudzai ngawali nyasha. Ndirikutaura nyasha mupenyu wawe nditapera. Mangwanani ano nezitara Jesu. Dennis Nyambuya, every plan of the enemy must be put to shame. Lindi we parts, may the good Lord bless you. Ndataura nyasha, ndataura nyasha, ndataura nyasha. Sydney Madakadze, may the good Lord bless you. Makaita Musache, may the favor of the Lord be upon your life. In the mighty name of Jesus. Charles Zinamwa, now me patsika Jacqueline Mupeki. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. Dix Ati, may the good Lord favor. Baba ndutara blessing nenyasha. Mupenye wana venyu mangbanani anu. Jabano shivira nekuchaka Lilian Katadza. Jonah Mupala, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Audrey Obajeri Garira, may the good Lord favor you. Sibusisi wangwenya nyasha ngazi dururwe nyasha zamwari pamsorope upenyu. Julian Garira, Grace Magwegwe, Nezitarajes, Lloyd Makwinye, Colini Mashango, Nezitarajes, David Dimange, Patience Chamboko, Tapiwa Pamimba, Jacqueline Mupeki, Mangwanani ano waniri wanyasha, Mwaringa waku chengetei, Mwaringa waku gonesei. Time and chance are given to all. But to perceive or to know that this is the time and this is the chance, it takes the grace of God and the Spirit of the Lord. Rumbidzai Chindavata, God bless you. Courage Mutemera, God bless you. Vincent Ndigume, God bless you. Esnat Tandire, God bless you. Mary Mashure, God bless you. Amadzangu mwaringa wakuitire nyasha. Mikana kanangua yashika. Shinoda moyawa mwari moyawe kunjera. God akuzoti, this is the time and this is the chance. Why? Nokuti nguwa pa inokwana. Ask blind Bartimaeus. Zuware kutuone yashika. Nguwa ye kutuone yashika. People will rise against you. But the Bible not, he shouted even more. May God give you the grace. Kuti even when pawano mira against your life in your season, in your time, receive the power and the favor of the Lord upon your life. Mwaringa wakupe simbare kukunda. Mwaringa wako walire nyasha. Mukana wako ngauregere kukudarika. Opportunity iyo ngairegere kukudarika. Why? Nokuti yakaririswa na Mwari to bless your life, to change your life. Kajiregere kukudarika. Opportunity iyo, favor iyo ngairegere kudarika. Vese vasingade kubudirira kwako ndataura simbare denga moto wa muya mchene. Every plan that is wicked kubva kumusha kwa unoberekwa munjimbo ya unogara ngazvishaiwe simba. Every demon, every wicked plan yakarongwa newakaipa against your life, I speak the fire of the Holy Ghost. The fire of the Holy Ghost. I speak deliverance over your life. Every blockage, every spirit of delay, Rabashata kaya dabosa, menta baladiata ko bajayande, malugada baraso ko bajayigadaya, menta baze kadela bazugada. Receive the blessing, receive the favor. May the opportunity not pass by you. Mwaringa wako wanile nyasha, mwaringa wako pe favor. Mukana wako haufani unge kukudarika. Ropa fans kwa goneswa chengetwa. Muzita ra Jesu Kristo e Nazareta. Amen and amen. God bless you, God bless you, God bless you people. So happy to see you. Ne wando wenyu mangwanani ano. Mwari we rugare, akusiye imakadaro. Mwari we nyasha, ngawa kuropa fadze waku chengete. Opportunity yako haisikuzo kushetuka. Mukana wako hausikuzo jamba. Panengo ya kuti, you are in your season, but there is a spirit of delay. Mweya wakunzwa kuti dai zvakatoita. Opportunity ndiyo, but ndiri kufight kwa ku time. Opportunity yakatoshika mukana wakatouona. Bozanzi time and chance. But we not pa time ndo pa uri kufight kwa. I pray every spirit of delay, every spirit of delay, every spirit of delay against your life, I rebuke it and I reject it in the name of Jesus. Ndataura favor, ndataura nyasha.
mweya wekunonoswa, mweya wechinono, every spirit of delay, I cancel it now. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. This is your time. This is your opportunity. This is your chance. Mwaringa vakugonese, mwaringa vakurwire. Muzita ra Jesu Kristu wa Nazareta. Amen and amen. Bye bye. A good day to you. Muskwere munyasha. Join me tomorrow morning as well. Same time. Per prayer, a morning devotion. May the time and chance, the opportunity, not pass by you. Mwari wakupenyasha, mwari wakuchengete, mwari wakugonese. Mwenezi warakanaka amadzangu. Muzita ra Jesu Kristu wa Nazareta. Amen and amen. Bye bye. God bless you. God bless you. A good day to you. Stay blessed.